guys ka zvakaoma kurara namai vemukadzi wako munhu kurara namai nemukadzi wake pamwe chete nemukadzi wake kwe3 years 3 years machirara naambuya guys pakaipa zvinoomira musha ndisati ndapinda munyangu guys ka ndoda kuti kwazivai nese ndichitenda vese wakasubscribe to this channel ndichiti thank you guys nesupport yamuri kupa. Ndatiwo ndichifamba masiku ndobva ndasangana nezimuceleb waposta post yeumwe mukomana akanyora kuti hanzi I got married to my boss daughter last year, but before that my boss and I had a fling. She later introduced me to her daughter and we had an instant connection. Momsi vacho vaitondifarira vachitoti tora mwana wangu. Maybe she wanted to keep me close. So ndakakanda shoko and we dated for about 2 years before getting married. In that period, I continued sleeping with my boss kubasa. Momsi vakatondiwedzera pamari yekuroora ndivo vakatotenga hanzi ndivo vakatotenga hembe dzaamai. I wasn't comfortable with it, but ndaispa. We agreed that we will stop after ndaroora. Now it's a year into the marriage and my wife is expecting a baby, but I'm still sleeping with her mom. My wife has no idea. I know what I'm doing is wrong. Asi moms vanopedza masports zvavo ivavo. Please help me. Ndoita say because I can't continue like this. Your post yacho guys. Saka nyaya iri apa ndeyekuti chimukomana uyu ari kutaura ndakuda kuzvimira but zviri kudi zvikuramba ndonga mangozvinzira mega ndichierenga post. Saka ndoda kupai macomments evanhu guys. Macomments angachitaura vanhu zvikanzi neumwe, there is always that guy who makes you happy and then there is your boyfriend. Umwe akati pawangoti vanopedza masports zvaratidza you are not ready to stop cause ukunakirwa big time. It will end in tears if you don't man up right now. Because hanzi moms vanoti vanopedza masports. Saka yakunoti akana vanoti moms vanopedza masports hausati waredi kuda kuti kusiyana nazvo. Umwe wakati if your wife was sleeping with your father and you find out mudhara anopedza masports to your wife and the kid she is carrying is your brother, how would you feel? Guys, ari iye aiwa sei mukadzi akachitaura kuti chi anorara nababa vemurume wake ende baba vanodi vanopedza masports. Guys, pakaipa. Umwe akati just continue, one can tell you are enjoying it and have no intention to stop. Ingopedza masports makanyarara. Umwe akati simba chikowere, we see you. Umwe ataura kuti yo yeah, life has no formula indeed. Umwe wakati uyu tinomupa first seat kumen's conference. Zvikanzi neumwe guys, please stop it. Mukadzi wako akazvibata, she will be heartbroken. Sure. Umwe wakataura kuti right responses in here, everyone is like your way, yezvo my way. Guys, pakaipa. Zvikanzi regai ndimbondonyora draft re-advice, I will come back. Umwe akataura kuti wona akandipe nhamba dzamomsi wabhebi waiziva ndichipedzisa masports inini iwewe woita focus on your marriage. Ndoumwe akutodawo chii
akutodawo momuziva kanzi nomwe hitting 2 birds with 1 stone. Umwe akataura kuti kondinyuka ko isu topinda papi kikikiki you are enjoying. Umwe akati yezvo, umwe akati strange, umwe akati yowe, umwe akati fake story. Amen. Saka guys, ndo chandakuenda nacho chiti munochionawo sei kuti munhu anorara namai vemukadzi wake pamwe chete nemukadzi wake one time. Guys, munozvionawo sei? Ini kwandiramunoona kuti hazvinyatsi kubuda guys, hazvitoiti. Saka guys, mutaura maonero enyu kuti nyaya iyi munoiona sei? Zvoita here izvi? Ndo makuna atiri kuoneswa. Thank you guys, ndo chandakuya nacho chiti mungodi ndingosheyawo nemi. Saka ndotisarai munyasha. Blessed.